Hey, hi guys, it's been a minute, guys. How are you guys? How are you guys? Muri say guys. Right. Okay guys, how are you? Phone yangu yakatofrisa isikutomboonekwa guys kuti tiri papi, tiri kufamba papi. Haisi kutomboonekwa kuti tiri papi. Zvinhu zvacho. Handisi kutomboona. Anyway. Hello guys, muri say guys. I hope you are good guys. I hope you are good. It's been a minute, handiti? It's been a minute. Mama ndisuwaka. Ndakambokudzai madhira angu andandichiita nditi ndakakudzai madhira angu andandichiita saka ndaita madhira angu andaimboita kuseri anga singadi madisturbances saka ndaitya kuti disturbance ikauya ndinogona kuzokanganisika so ndakati harega ndingoona angu ndichingoita angu zvimaskitsi nchidini but zvemalife zvinonetsa admin. I hope muripo hanzi tiri kubva kwakiki kwaitaurwa nyoka ndaiona. I was there. We are not good. Why nditurei? What's wrong, sweetheart? Ukaona kuti you are not. Happy birthday July baby Nare. How are you? Happy birthday my sister. Happy birthday my dear. Ukaona kuti ausinyatsa kuningirira unombobva umbonotsvaga try to find yourself uri away from public zvekudaro. Admin team murimo here comment section. Admin team tokumbirawo kuti muve comment section. Mungatibatsirane kuti anenge achiuya achitaura nyobvu munongoblokawo. And now I dislike them. I did not care for them much. And Sashaudu, mazoshaudwa nguva izvi ndabva ichiri kuita live handina kuzoona mashaudu wakunzi kudii. Asi vana vayaka chingozvitorai kuti vana venyu vari kukushaudha izvo tingati kudini, right? Hanzi she's just a compliment for Nyashi Nyasi's guy. Esikechina Anania. I hope muna noti esimeli I hope uri mazera yedu. Hey baby girl Dre, how are you? I hope uri zera because gara uri mwana mdiki zvinhu zvacho tinozozvinyanya. Kwaye kwashaudwa. Mashaudwa wangu echanodzokeredza kunoona maziso might. Manzi kudiko. Muri kumoti machaudiwa. Asi muri kugera ndebvu here idzi nepamuromo vedu endinadzo. How do I get rid of them? Inini apa andinambovhera ndakadzibata kana kwatozibata ndosvika kuti dzinotokura ndambovhera ndakadzibata dzandinowakisa ndedze apa dzinobuda apa dzandiri kuwakisa ndoda kutotraya kuita laser ndione kuti dzingadi ndinongogara ndakabvisa ndinongowakisa dzepapa ndo dzandinowakisa ndowana dzepapa nedzepapa ndo dzandinowakisa dzepapa nedzeapa handinobvisa handimona ndinodzibvisa nedze ukuku because ikudu ukuku ndinotobvisa dzakawanda ndinotobvisa padumba apa shinzwe kuti mama wangu abvisa ande esichikechina izvo zviri kutsadogwa nomwe munhu ari palive achiti kwai kwanzi kuitwe challenge. Ndikati challenge yezvi kanzi kwaina gogoita challenge kune challenge yakaitwa ndikati kupi ndobva saka clip atisendera right now asi ndatokavhura saka kuda kuti tizoita hanzi tinozenzeva vanhu kune kuri kungotaura guys kune kuri kungotaura right. Inzwa hanzi ndabloka alright chinzwa imunzwe guys handitika inyaya yemastiti yemonetization inekwanyati kudini taiona guys takaiona kuchamuso kutanga ndikatoisawo video kanga short clip ichitaura pfungwa dzangu sekuziva kwandinoitawo nyaya dzemonetization handitika ndikatotaura kuti guys vanhu vakuru vanotiri kuona vari kukomenta hamusi mamhanya here nokuti nyaya iyi kai it was not making sense zvangu kwandiri like tinoda kudzikisa pfungwa yanga isiri kunyatso kumeka sense zvakanaka kwandiri asi panewo pekuti because kana une monetization unozviunderstanda especially kana uine macopyrights unonyatsozviunderstanda ndosaka mai wanchitaura kuti aiwa panyaya iyi handisi kumira neside asi chokwadi chiripo chekuti zuka ndiye akabvisa ndingikiri akarova ndingikiri kune chinhu chinonzi limitation of original content. Kune chinhu chinonzi limitation of original content. Limited original whatever the name is ipapa bantika chekuti uri kune content haisi original content yako handiona unogona unongotra content yomwe munhu hanti mashona so ichocho that one iyo hairipotwe nemunhu iyoyo zuka notongo kurova ega zvinhu zvake zviri digitalized guys zviri computerized
ndosaka ndinati dzimwe nguva unogona kuisa video handitika kana tika video mcomment section ka watokanganwa after 6 months unoona uchirohwa nestrike yekunzi last year muna September wakakanda chivideo chobva chauya because inosecha remember kuti takazara pasi rose riri kushandisa masocial Facebook aya hanimaona saka inozongokurova chete because zvake zviri computerized nokuti kana ukarohwa ndikaripota inotokuvigira email address yangu inini kune vakamborohwa necopyright dzangu inini vanonyatsozviziva hanimaona ini ndinotori neautomatic ya copyright vanonyatsotozviziva asi ndakanga ndichitaura panapa kuti utora video yangu rangu at your own risk because anogona kusakurova nhasi panditiona anogona kusakurova mangwana zuka anozokurova after and ukaramba uchirohwa necopyright mira ndikudzidzisei vasikana vane mapage ukaramba uchirohwa necopyright anditika zvamuchose unogona kusazomanichaisa zvamuchose ninga utozovhura rimwe page imagine tunenge nepage yako rine vanhu 100,000 andika uramba uchirohwa necopyright anditi ukarohwa necopyright ka1 kana ka2 after 3 months kana after 6 months une right yekuapila kuti no 6 months dzamakandipa dzakwana handika anokubvisira zvipande zvese red flags dzaanobvisa otanga newe panyuwani hanimaona sa ukaramba uchirohwa necopyright unopesera usingasamonetize zvachose unopesera usingasama page rinotobviswa unogona kubvisirwa page kana ukaramba uchirohwa nemacopyright vane mapage ndozvati hamuzvizivi mugare makazviziva ukaramba uchiripoterwa copy macopyrights unogona kuzobvisirwa page unongofuma page usingasarioni moti page rakabiwa mamwe mapeji anenge asina kubiwa peji rinobiwa ndere unongo chitoriona kuti iro pisi zvatiri kuita mapeji ana chipo tikutomaona nerachiera tikutomaona kuti mapeji ari paya asi akukandwa zvimwe zvinhu zvisirizvo andimaona ndo zvinoitika pamapeji echi papeji dzinenge dzahekwa mapeji eku azuka unongorishaya saka be very careful pamunoramba muchirohwa nemacopyrights muchirohwa kana riri peji rakashandira because peji haringokure one day kana riri peji rakashandira andimazviona mugare makaziva it's not worth it kuti uramba uchingorohwa seni hangu guys unongotora content yangu oda kunondisekesa uchinditukisa nevanhu ini pafiyafiya ndinokurovesa necopyright regai ndigare ndatongotaura haungaiti mari neni iwe uchindituka haungaiti mari neni uchida kunditukisa pane zvakanaka hautauri nezvangu pandiri kutora video rangu ndipo kuda kunonditukisa kuti uwane $50 neni aiwa hazviiti hazvigoni saka ndinotokukwapurisa chete ende ukaramba uchitora hazvina basa kuti wakavhara wakaisa chii voice rangu inini copyright yangu voice rangu nderangu it's my original voice no one harina photocopy nderangu if when you find yourself in entertainment you have to at least respect your fans it's short-sighted it's not realize there is the reasons why you do like chashka ipapo kitchen andimona chashka ipapo imagine page rachipurangana kutoenda mu700,000 ndo page rinorwadza manje area 700,000 warishandira then kwasi kuyeko karakaita ndoda kunyatsa kubatsanisa ndapinda munyaya yatinayo nhasi kuyeko kunoita mapage uku guys pane malingi amunenge mabaya musabaye malingi amunotumirwa kuseri kune iko zvino strategy vari kushandisa mahackers aya vari kugadzira chinhu chinenge chakafanana nechemeta iri link asi isiri meta handika vokuti iwewe une pakati pakakanganisika saka uda kuti gadzise baya linki iri ukangonobaya linki wavapinza vatopinda saka ingogara wabvisa notification ya usavhure just remove the notification zuka hambo kuisiri hambo kupi warning pa notification mugare makazviziva hambo kupi warning pa notification ukangosaka nelink vanotobaya malinki aya then strategy yavo yavanochanisa kuti toda kuadvertisa papage pako so we are going to give you 700 per week toda kuadvertisa manike nemapuma handika saka umwe akabvango takakukabira kuti $700 handimaona ndoda kudai so ukangovhekisa chitengoti tip kudananga chitokuzati we don't want your page kana chitora nayo ndakambotaura navo chidanyatsaona pfungwa dzavo dziri papi vanhu vaya ndikati want to give me 700 chikanzi ndikati okay so what do you want do you want access to my page vanenge vachiti we don't want access to your page but ukazomubvunza wakutasa kuti uri kuda kuita mudhiri handika anotoda access ane zvaanotokubvunza zvaanoda ndo zvavanochasa kuheka kupinda mupage so don't ever pane vana vakandinga musure vane page ravo rakahekwa ndakatotaura ndikati vachiuya tanzi page ndikati mabayei zvikanzi admin abaya link ndikati exactly antimazviona so ndo panoda kuti ndingotaura ipapo right back tichidzokera kunyaya yevana hanimaona paya yahapo paya pakangoita kuti vanhu ava vatu especially mamwe mabloggers asinganyatsa kunzwisisa nezvenyaya dzecopyright vakanga vachingomhanyawo kuti avazokanganisa vazodai panyaya yecopyright iya yakaitika pafiyafiya paya it was zuka paya it was zuka ende kana zizuka achinge akurova ari iye handimaona there is nothing that you can do because ane masensors
asi kana iri copyright yekuti waripoterwa neni andiona ukauya kwandiri kuti simeli ndarohwa necopyright yatouya ine email yenyu ndinogona kuenda kuna Zuka kuti I gave this person my rights ekuposta anobvisa hanimona. But kana iri yaZuka chero kauya kwandiri andachandokwanisa kuita. That was the case zvandaizama kusanangura kubva musi wokutanga ndo mazo zvinhu dzakazvisanangura ndo that was the case yakaitika pai. But vana vekwanyati vachiri kukura guys, vari kuda kumbodzidza, vana vadiki vari kuda kukura handimona, vachiri kuda kumbokura nekudziziva kuti social media inofamba sei, zvinofamba sei. Handi munoona kuti imimi komesi munova confuser handiti mumwe nemumwe anenge achida kutaura zvaanodowadza kuti idei madai so itai so tsvagai chakati idei makuti vakangasa brain handimona. Vava vachingoda zvokwadi kuti vangowana one manager asiri greed. I'm just going to say it as it is guys. Vana vaya vari kungoda manager asiri greed handika anoshanda navo zvakanaka panguva inoi a pro bono manager asingabhadhagwi chinhu nevana because havasati vaita mari yachona, havanambobvira vadya mari yacho, zvakawanda asati vakutombozviziva handimona a lot. Pane munhu atombondivingana saka ndisisimeri tokumbirawo kuti mubatsire vana vakuita macopyrights, vaapply macopyrights. Ndatomurambira ndinotoni machats ndikati no ndinoda kuvabatsira but ndinotya because ndinenge ndafunga kuti ndigaine access yekupinda mupeji mavo handika vakundipa malogin details avo. I can't because rikazonzira kwa one day chero vakachinja mapassword kuzotaura moti sisimeli takambo ndio vakasogadzira azvizo understandeki kune kuti sisimeli vakatora page revana handimona. Saka for this one I'm out. Tsvagai munhu vandatovarayira kuti dei maenda kuna ningi anokwanisa kubatsirai handimona. Ivavo vari nani kuti vabatsire, inini hangu I could help but ava vana masocialites inokubackfire mangwana handimona. Iweta zvinhu zvakanaka watovapedzera watodai because dei pasina zvokunzi unofunga kupiwa access yekupinda ndaikwanisa kuvabatsira. Manje unoda access yekuti upinde mukati unotasa peji ravo ugadzira. Saka nangoti ngavape baba roka vakwanise kuvabatsira kuapply chi macopyrights iwayo handimona right. Then ipapo handiti maona pavanava vari kuda kuti vakure guys. Stop kuva confuse avo vana vekwanyata. Stop kuva confuse guys. You can't tell them umwe nomwe chaanoda kuti dei wadai mangwana umwe kuti dei wadai umwe makutova confuser. Allow them kuti vaite ma mistakes avo vachikura, vachiita ma mistakes avo vachikura handimona. Chimunamato wangu ndokuti dei vagara pasi ivo pachi zvavo kwete kuti vaudzwe nemunhu, ivo pachi zvavo kana zvaigona vagare pasi vatsvage manager anovabatsira kuseri asiri greedy, asingadi kuita mbiri nezita ravo. Manager anenge atori silent kuseri anokuvabatsira kuti noti vana vadiki kuti apa page rikadai so nekugadha page nekuti page ravo rive protected kuitira kuti rikada kuhekwa chirikada kudini because chokwadi zvinorwadza kuti musi unoyu mainyati vakavhura page maghost abva anovhura page akawanda one day. So kune page rakavhurwa sendene ramainyati vanhu vakaconfuse kuti ramainyati nderipi because rakaiswa zvakafanana zvese neremukadzi wanyati. Vanhu vakanochera page reghost ratove ne40,000 mufunge, ratove ne40,000 people. So vanhu ava vanofanira kunge vari kupage ramainyati original vari kughost anti muri kuona vari kughost. That is so sad handimona. Hazvina kungonaka so guys, hazvina kungonaka. Ko create your own content, kura wega handiti matangira vakaitawo itawo izvozvo handitika. Pane kuti unoba ningirikiri, unoba page zita remunhu kubva kuzita mapicture zvese wocreata page uchitora futi content yavo handimona uchinoposta papeji rekuconfuse vanhu urikutobhadha apa. Pane rimwe randatoona page remonetized guys, ritori monetized page iroro asi ighost rine 40,000 iroro ritori monetized aritola mari mufunge aritola mari nemavidhio avo saka mavidhio vanhu vacharega kuenda kwamainyati voona kune kughost kuvachiti ndimainyati mari yoenda kughost instead yekuti riende uko handimona. That is so wrong mazimbabwe zvimwe zvacho ngatityewo mwari. That is so wrong mufunge. That is so wrong mufunge. Panoda munhu anotoziva nono zvesocial media izvi nezvemanagement. Hapangodi kungonongwa munhu womustriti nokuti auya anovasapota kana kuti anovapa masters kana vongochiita manager. No. Kana vana zvamanager vanofanira kutogara pasi vokonzera munhu asiri wavo wapasocial media asina kana page ndiye anofanira kuita manager wavo handimona. Ndiye anofanira kuita manager wavo nokuti pasocial media guys regai ndidzokorodze zvakare handika kune vari kuda kukwira nemazita evana. Makambozvinotsa kuti kana vana vachipisa isusu
vanhu tinozviti vanhu vakuru tinoda kuenda mudhuze nevana ivavo kuti tizvikwidziridze isusu kuburikidza nevana. Ndochokwadi chiripo. Tinovapromisa a lot of things that we are not going to do. Tigofamba navo musuno ivana vakanga vachitaura kuti takuda kudzokera kundanogara mumukuku. I asked myself kuti vada kudzokera kugara mumukuku sei? Vana va every day vachinzi vachiposta makambani akasiyana every day. How come to them so? Kuti vada kudzokera kumukuku. How come kuti munhu adzokera kuenda kunokanya dhaka? Guys, ndakazvibvunza mubvunzo. Ari kunokanya dhaka. How come? Munoza chinonzi brand ambassador here mimi guys. I want to be honest with you guys. Do you know chinonzi brand ambassador? Brand ambassador unogona kutongogara pasi kumba kwako vari tu vana veve nemwana mudiki atomuverengi. Vanogona kutogara mumba maumemia vachicreate kunendika vachingodya brand ichibhadharwa nemari salary yavo yeubrand ambassador ichibhadhara rent handika ichitenga grocery rese remumba vachitodya zvinonaka vachitori kwamusoro. Anti muri kunzwa because the following yavo vanayo yakawanda. Vane following yakawandisa kudarika tese mamwe masocialites mahombe acho apa. Vana vaya vane content creators mahombe vane following chaiyo vana vaya. Anti muri kuona zvokuti vangadi vachingocreata content vari mumba basa ravo vachikuenda vachiri kuadvertisa vachingoadvertisa handika chero vakasataura mari dzekudzimwe dzepamusoro dzekuadvertisa vakatanga iwo tipei ma2000 to advertise ma2 grand iwayo pazuva vakaadvertisira makambani 5 imari 10,000. Handiti kana wanzi brand ambassador pane vakusainisa kusaina contract vana vaya vakusaina contract hanimona vasaina contract anti vana vaya votora contract iyoyo ivava utsvaga munhu vanototrasta mumwe unotrasta contract yacho takanzi kudini nokuti pasocial media pakazara mbavha nematsotsi kungoti hamubhilivhi and hamuzivi zvakawanda zvakavanzika kuseruko hamuzivi ndo problem yenyu kwainda mhepo ndokwamunoteverera. Munhu akauya akapledge apa muse makateerera kuti ndichabhadhara rent 6 months motoisa malikes ipapo pacomment ipapo kuti yakazobhadharwa here kuseruko rent iyoyo hamuzozvizivi. Imi chamunenge muchizani chekuti takangoona comment ninge akanyora comment kuti ari kubhadhara saka ari kubhadhara. Guys, mapledges akawanda antika anotaurwa paruzhinji haasviki haabhadharwi. Ndoda kuti munyezoziva chokwadi nhasi. Mapledges akawanda anoitwa nesu masocialites mahombe haauye kungotaura paruzhinji kuti vanhu muise malove nemalikes mugondifollowawo zvangu inimail muchiti ndiri kuita zvinhu zvakanaka pasina. Ndo yatinoti kuita zvinhu necloud iyoyo ndo yatinenge takuti cloud iyoyo kana takutaura hanimona kuti ruzhinji rundione but kuseri nokuti vana vaya nanhasi ndine mubvunzo pavaita kudzokera mumukuku vairevei because surely pavama pari kugara kana vachiwana makambani anoposta akawanda vana vaya vakangowana 5,000 kana 10,000 vanorarama. Ndiri kunyepa here guys. How many of you vari kushanda vana madhumbe muri kupiwa ma 3.5 muri kurarama? How many of you? Saka kana vari 2 vachipiwa 10 tokoti 10,000 chete vanodzokera kunogara mukuku nemhaka yei? Vanodzokera mukuku nemhaka yei? Vana vaya vakapromiswa tichinzwa kunzi vada kuvakirwa imba. Handimaona kuchinzi vada kuvakirwa imba handika zvakangogumira yakazovakwa here imba? Because pamunotaura tinenge takateerera pamunopledja zvinhu zvenyu muchitaurira vana ava tinenge takateerera imba yacho yakazofamba sei? Pakanzi pakabhadharwa rent ye6 months kana kuti gore hameno handitika sei vanga vakutaura kuti takudzokera kuenda nogara mumukuku? Sei ngatitaura ngati pasina hatred guys pasina chi ngatione nyaya sezvairi imbosiyana siye zveruvengo titaure nyaya sezvairi. Sei vana vanga kuchidzokera mumukuku vasati rent yakabhadharwa gore? Why? They are being used for fame vana ava. They are being used for fame vana ava. Chinonetsa mabig socialists anenge achida kutrenda. That's true. Tinenge achida kutrenda kunzi tine moyo ndati pasocial media guys muchadzidza zvakawanda kungoti hamuzivi henyu. Gorera muchaziva chandinoziva ini ndagara pano. Hakuna chinoitika pasi pezuva apa chisingabudi pachena. Vana vaya vari kukura mugame iri. Manje vanenge vave nevoice ravo. Vana vaya vanenge vave nevoice ravo vakugona kuzvitaurira. Muchadzidza zvakawanda. Iko zvino vachiri kudzvanyirikwa nekuti tiri kubatsirwa pakazodai takanzi tinozodai vachiri kukipa kuma promises ndokwavakabatirira. Handika akauya tinoti zvaendwa. Vachakura vachasvika pakugona. Handima muchitaura taiti nhasi
asvika pakupindurai taitanga singapinduri vanhu guys ngataura chokwadi taita chigara kukaelicha uko kwaigara kwachiri taiti wepasi pasi kukaelicha uko kwaivata musango taiti was one of the humble guys, one of the humble boys panapa tarai chokwadi guys achitukwa nekashutika kachitamba sina bhurugwa asina nduwe paya achidini taitonakirwa naye tichifanana zvisingaiti taiti tichitosvika taiti akambonditira advert yangu yakwa Just Signal chiti mufana wangu itomboita urutozvimaketa uye exposure kwauri mboita kavidhio akausina uchitamba usina nduwe zvinhu zvingori fani so you know anogona kucreata zvinhu zvino attracta vanhu hanimona he is a very good content creator akanditira nanhasi ndinacho chicho chividhio ichocho andivazvona asi nhasi angari humble nhasi mukutaura kuti matukwa kunzi muri nonsense saka chandiri kukuudza ndechekuti vana vachawana voice ravo vari kukura give them time please have patience navo let them learn as they go kana nchiti vana vanga vakure handisi kureva kuti vana vekwanyati kana makantarisa handisi kureva kuti tukai mafans no handisi kureva kuti gwaini mafans no because munouraya brand renyu asi pachasvika nguva yekuti muchanyatsokuziva game repasocial media then munenge magona kubaya malife muchiadressa some of the certain things kuti you know what guys pane zvakatanga chivharidzira nyaya dzakadai paya pakazodai makutsanangurira your own fans ichakwana nguva without fear ichakwana nguva vari kukura guys hanzi no I can't me I cannot manage them antika dei zvaigona vanogona kuapproacha even the manager anomanager Tete Tilda murume uyoyo anotaurika naye murume anomanager Tete Tilda uyoyo they can go and speak to him anogona kuvabatsira murume uyoyo ndibaba vati kure anogona kuvabatsira because I still remember ndakatombomuapproacha achida chiko ndichazivi anotaurika naye andimaona dei vaita saizvozvo vanogona kuenda kumberi ari kusure baba vavo ngonzisati vana vari kukura vombomira zvekutaura zvemapayments vana vambotanga vakura andimaona vana vambotanga vakura in I can't guys adidi zvangu adidi I don't want anyway and I can't nditoriwo munhu wemadrama guys mozviziva kuti sometimes nditomboburawo madrama angu andimaona nditotoriwo nechikwata chandotoziva nechigrupu chevanhu chisingadodi kuona pane ndatotsika saka tingatogara ndakaisa vana ava pataiti vachifira nyaya dzangu saka vanoda kutsvaga somebody asingatozikamwe watisingazivi tichingoona kuti no panenge pana manager vana ava panenge pana manager but tisingamuzivi I think ndo zvinofanira kuti zvitike so kune vese vari kushandisa vana vekwanyatava to gain fame to ride nezita ravo we are watching you tikukuonai zuva renyu richasvika ende richakwana ende vana they will speak for themselves because tinozviziva pafea chapo guys tinozviziva animona tinozviziva munoibvuma kuitwa nesocial media guys mobvuma kuitwa nesocial media mazenge makuona kwataituko akukupaini mamwe maevidence mamwe maproof handimazvoda but zvinenge zvisina kumira zvakanaka tingifanira kuti tigwe nevana vadiki vese vana vaya handimona hatifanira kuti tigwe nevana vadiki kana kuti timakane nevana vadiki ava kumakana nevana vadiki kuvakana nevana vadiki kudai antika allow these kids to be vakangoyawo neroho nezodzo ravo nenyasha dzavo vakauya vakakirita koneni dzavo handitika svika vakaputika inguva yavo no one can take away anybody's grace nyati ine grace yayo hakuna munhu anogona kutora grace yavo anointing yavo vana taiti vane grace yavo hakuna munhu anogona kutora grace yavo asi kiki kufinyama ita kushoma mwanangu unobva wazonyanya kufinyamira vanhu zvekudaro zvekunyanya kufinyamira vanhu zvekudaro ndo masupporters acho naka yes you might say today you don't need them these supporters but my guy you will see kuti palife uchazongova nida besides kuti mane mari yenyu yakawanda sei yakazara benki kana kuti yakadini paupenyu hazviitwe muri papublic makasimudzwa nevanhu ava handitika pane pamwe pokuti you don't have kubva washuwa kuti kufinyama kubva wanyanya kutofinyama kudarika murume wako uri pwerako mwanangu tinokuregerera asi tichita tichikudza zvese ana mai yako tichidarika isana mai yako tichita tichingokudza taiwo mwanangu ita kuti uite uchidzikamei kudai rega murume ataure baba ndo musoro wemba zveyo wakagarira pasaidi handitika ndo zvinoitwa hauzonyanyi kunjeyama kuta kunjeyama uri pasaidi kumasvingo hatizvidi su ukadodaro kumasvingo kwanyanyi kukugara pagutuko haukunyanyi ndo kumusha kwangu wena haunyanyi kuzokugara ukadaro kunonzi kumasvingo vunza vakarogwa kumasvingo vakuudzi hakuzonyanyi kukugara uri mwana uri kukura muri industry mune chipo chenyu chakanaka dzikama usaita sesu dzikama
muite zvinhu zvamuri kuita dzikama kana murume wako achiadhisa anga achiadhisa nyaya yake zvakanaka zvichinyatsokunzwika iwe ndiwo ngoda kudisturba uri pasaidi uchidisturba uchidisturba chipepa zvichiita noizi uchidisturba dzikama dzikama. Ende zvakare iwe chaitimono kumusha kwangu siya nokudza vanhu kuti handidi handina basa nemi handina kudai. So social media wangu should know by now people they say what they want and you can't control them. Ndezvekuisa kuteta madziro kusato hatina basa nezvokutukwa isu kuchatukwa kukwaenda tukwa ndadini tine basa renazvo iwo chidla handiri kudla social media zvekuti raungotaura tanza ndina basa social media togona kuivhara tichimari social media ra drama raungongotaura uri yawo taiti drama riya pafair cheche kwa social media 21 unoda kuti mapikwa pinda mari ku YouTube kwapinda mari ndo chokwadi itori chero une business ne paside mari yo nongo chitongo dongora kwapinda mari nongo chitongoida zvokuti handabasa neimwe business aiwa mamanhu akawanda vane mabusiness paside but mari yo side haso iroro ndotongorida ndinotongorida riya ranga rango drama rango ngotaura wako business unogona ngovhura mabusiness tinenge tinawo atinenge chitoitawo paside chidai but ndotongoida iwe pasocial media because pane mikana yakawanda pasocial media. One day you might want to venture uvhurira kiki kana boutique. Who is going to support it? The same Zimbabweans uri kuti hamuna basa nadzo ndio vanokwanisa kuzokusapota futi mangwana. Saka hakuna munhu asina basa muvava vanhu vanotoriwo nebasa because one day uchatova nida ukanzi chero kuti warwarirwa chero une mari yako you need people around you. Chinokanzi wafirwa you need people around you. Hakuna munhu anorarama ega unless vari tu murume nemukadzi unless muchigara muvacuum. Unless mchigara muvacuum ingasisiva kuti unoswera navo wani mumakomedzi medu vachitamba nesumu munhu tunati munhu bhozvo kuti munhu bhozvo totoswera naye tichitofara naye makomedzi chenu tichitozvifara tichitotsvaga kutokudzwa zvake following yake zvichitoendeka. Ivawo munhu pavanhu munhu hakuna munhu wekumumana ndoziva nobva kumasvingo anenge ane hunhu zvino iko zvino hamusati mave nemari yacho hamusati mava nemari musaonesa kuti mava nemari hamusati mava nemari katika kutosai hatingati mune mari hamusati mava nemari kokuzoti mukaita mari kuti matotenga dzimba maama property owners machini makuchinjasa mota pamunodira vanhu muchaziva mhorosa here. Don't let social media destroy you. Don't let social media destroy you. Magona kumba brand renyu masimuka yawo muri kufamba ndikutongokurairayo zvangu samai because ndinoziva kuti munondiwatcha makuda kusvavira kupinda mumiliyoni zvakanaka fani zvinofamba makauya mukatoputika kudarika imi ndimi zvigogodera tichitaura vanhu vari kupisa panguva ino ika tikutaura vana taiti nevekwanyati pasocial media vamwe vese nyararai zvenyu kuti zi ngatinyarire kuvhara miromo yedu tichitaura vanhu vari kupisa pasocial media tikutaura vanhu vekwanyati nataiti nakiki ndio vanhu vari kupisa chaiko chaiko. Andimaona hamuna basa nemasocialite that's okay antika but comment section iyo inotokuda iwe kutoungana kwanochita chitouya kuti munokloka 15,000 muchita live kuriwa kuti vamwe vazhinji vari panotokudai chigai kuva disappoint chigai kubatana kuseri kweriwoko kurai rambai mchikura tirambe tichingosapota tinotosapota wani tinenge tisapota tiripo tichitoona kuti vana vedu vari kukura tinotova kufara chisangisa taito takaona tinotowa kufara uchitaura hisiri yako uchimboya uchichema uchitaura nyaya dzako tinowa kufara kana tichiona uchitoenda kudaro tinotowa kufara kuti handimaona zvinotoinspirewo vamwe vari kukura kuti you can make something of yourself nesocial media. Kungoti social media yedu yekuzimbabwe yakazara ruvengo tiri varoyi pakazara ruvengo pasocial media antimaona otherwise vadiki vangadi vakutosumuka vachitosumuka mainspire vanhu vakawanda pakabva pavhurwa makapu ari kuuya akawanda that's good because vari kushowawo zvinobatanidza mamarriages guys truly speaking zvinobatanidza mamarriages because kana vana vechidiki vakuti ngatitewo konene zvinovabatanidza kudai vaite mukana wekumarana nekuti mwana uita girlfriend vanosora chikreta content magona maita leader by example mabatanidza vana vakawanda macontent creators ari kuuya vari makapu zvanga zvakunakidza ngativasupportei guys let's support my upcoming content creators ari kuuya vasimuke vaindi siyai unokuvhairira mafollowers vanaini ende dai zvaigona tight dai zvaenda monyera mucomment section yako ndikuzvidzokorodza futi izvozvi dai zvaigona be the bigger person antika call the nyatis as men muri kukura mese umwe 19 umwe 21 muri kukura as men solve this thing kuseri taurira naye kuseri kuti wangu pane motobatsirana antika
just call, you know, I'm not saying to be friends, no. Call, make peace and move on. Mwene ota zvake. But paine peace pakati penyu. That peace, mesa mriwana vadika pa mune chokutombo itira competition. Umanogara uko, umanogara kamutozivani. Muita competition ye. Make peace. Mosiyana umoko mwasintu zatichi. One day unogona mbodongorora kuti mwangu ari kuitei. Wonda uti wodongorora kuti mwangu ari kuitei. Iva vodongorerawo muchitoita muotorawo content owedzera oedita owedzera. Ndo content creation nacho na guys. Hakuna mna no creator chake ega. Ndikaona content yaro na Lulu Edwards uyu. Achita chiskiti ndogona kudotedzera but ndo editor. Hanimona ndowedzera ndoita ndoita extended edition. Yotobuda bo. Tichienda takada tichingopanana tichingoenda takadaro. Antimona, business, please shake hands, kuseri. Go kuseri, swallow your pride. Haunacho unobva uri murume. Swallow your pride, go. Mfano wangu ndauya. Zvakaitika zvakatoitika ta address nyaya dzapera, you addressed, I addressed. Andika, as men, let's shake hands. Antimona, zvobva zvatopera. Muparadzana umoko. Imimi woma content creators ngatege kugusanisa vanava. Ma content creators maombe ngatege kugusanisa vanava. Nasi tukunyora chituka tichidaiso uku. Vanobva vatuka. Mangwana uyonyura uku. Vanhu votukirira ngatege kugusanisa vana. We are bringing hate. Too much hate. Instead of tibatanidze. We are bringing too much hate. Vamwe vakadzi vakuru mazera edu iwa yani mamwe akatodarika isusu. Unoshamisika ma comments anenge achinyora. Ndipo noti social media yatiparadza. Kuti paradza demo anongoti tiranyacha. Yatiparadza tangove vanhu vane utsinye. Varoi chaivo ndo zvatangove. Unototi kutoroya masikati machena mnachifamba. Ndokwa chakutoita. Ngatibatsirei vana ende by that vana vacho naivo unotona vachitotukira muna matukira nda vana vadika avatonyari kana kunzwa kuti vari kutukani kana kuti vanongorasa kuvhura muromo avatovhunduki. Utonoti there is something wrong with this era. Izvozvi zvinhu zviri kuitika. Ngatibatanidzei vana ava. Tisarega kuti tiputse vana ava. Murora wazviwa chinja attitude yako kiki. Mukadzi wanyati anongoseka anozvifarigwa zvake. Anongoseka mwana uya anenge achingosekera chingoita tuntu twake. Munogona create content chaizvo ende munoita yose zvinhu zvatisi kutodawo izvo zvatisina content. Kuna nakora obiduko. Vana kora obidu munonyatsa kumona ana mbasa zvanotaura kuti kudando yakashama. Hanimona mari chipinda. Hanimona mari chipinda. Itai zvinhu zvinoita kuti mufare muite zvamoda. Learn from your own mistakes. Mchimuka musaudzike zvokuita nemapeji enyu. Nokuti mchagara mchida kudzigwa, mugara mchida kukontroliwa. Kunzi masodai, de mariga kudai, de masodai. Ndo zvatakangomirira isusu maZimbabweans. Titi, right. Andizivi guys. Mutinibati ina ndina vana vavana kwandindakavata savese. Asi ndizvo zvindi kutotambura ndoita sei. Ndanyora mu comment section kwawoko. Kune munhu andivinga maskati before vaita live vana taita. Kune munhu andivinga maskati ari kuti akapigwa na taiti. Akati ndachuza imi msimeli ndiri munhu wenyu. I want to come and say my story pa page penyu. Antozivi kuti ndomufonera here guys. Nokuti ndini futi ndikutaura nyaya yacho kuti handichatozivi izvozvo ndomufonera here mukadzi kana ndoita sei. Handimaona. Atonyi maskati yetu nyotso nditsvaga kati namba dzaindauya simeli yo Cape Town uko. Ndakabirwa takaita skiti here zvodari ari kutsanangura oga. Skiti yari kuchema nemari skiti kwa skiti rine 1.2 million. Hana kudlaka na any cent. Ari kungoti taitoka ngotora skiti aka andichawisisi atichatowisisi zviri kufamba sei. Handimaona. Ndamupa appointment ya mangwana. Ndamuti toita mangwana. Nasi ndatofambirawo imwe nyaya. Ndamuti tinoita mangwana nyaya yacho. Nandamuti tinoita mangwana. Alright, regai ndimufonere but zvinozoita kunge ndisingadi kuti taure nhasi. Zvoita kunge tukurwa nevana. Handimaona. Zvoita kunge tukurwa nevana. Zvotanga tisiri kuda kuti titonge tukurwa nevana. Zvakati tisiri kuda. Ndosaka ndamuudza mu comment section kuti taiti ndangononyora comment amotaiona kuti hana. Ndikati taiti kune munhu atouya uko ari kuda kuti kuitwe live ku page kwangu. Ari kuti wakatora skiti yamakaita mese ukaposta wine 1.2. Hauna mpaka na cent asangabva kubhadhara. Anonzi the chosen one. Quite the chosen one. Chosen one. Anenge ari kukurowa she's breaking into zvemaskisi. Saka handizivi. Nditoshiya kuti nditautaura sokuti uri kuvagwisa futi vana. But on the other hand uyu musikana womukadzi uyu ari kudawo justice. Musikana uyu ndiwe chidikiwo. Ari kudawo justice. Unobva washiya kuti saka ndava pakati ndoita sei. Apa uya kwandiri. Aiwa, regai ndimufonere mangwana titi yatafambira nhasi. Ndiri kuita kunge anzomufonere zviro zvapera. Inoreba tambo yacho nyaya dzikazoya pana padzinoreba guys. Dzinoreba.
Nazaruka gwafona ayo. Regaiti agozotaura nyaya yake ega guys. Nuti ndikati regai ndimufonere. But zvinozokonzeresa nandisinga, but on the other end isusu we speak for the voiceless shumbress. Antika atinitsvagi munhu auya ega pano. Saka tingazoita sei? Kwaitanga imanzana taiti kuti zvakafamba sei. Ndinomunzwa kupi? Naili ndetonyora mu-comment section make. Ndomunzwa kupi? Saka ora ichega mirire mangwana taiti if you are listening to me enda unotaura nemunhu anonzi chosen one wawakaita naye skiti Cape Town uko mukadzi iye unomuziva skiti iri munonzi munoriziva imimi rekunzi kuna mai vadzimigwa foni vachibva kuZimbabwe ndofunga marinzwa munoriziva vazhinji venyu makariona iri skiti iroro so tichamira kusvika mangwana tinzwe kuti taiti akaonawo achandifoni ina ndingafona ndiziye namba dzake taiti andinoona kana chida hake achauya ndokuti zvitago zvisaita kunge tikugwisana naye because we are not fighting them. Ndinotova zvokutodaro vana vaya ndinotova zvokutodaro and she must come with the V11. Alright, no problem. And I think ari kuzvinzwa ari mu-comment section and kunyaya yedu yanhasi guys, right? Yeah. Right. Mochiteerera guys, iyi nyaya iyi handitika panapa pamunozviziva guys kuti panapa panoitwa nyaya dzakati dzechikuru. Kana njira dzechikuru ndinoda kuti kunoitwa nyaya dzinodzidzisa dzeupenyu. Kana muri vava vekuti amuna kujera nyaya dzakadai dzenyu dzavamavinga dzataiti dzapera munogona kuchinda yenyu tochisara yedu isusu machembere tochidzeya dzeupenyu nokuti inyaya panapa panoitwa nyaya dzavanhu dzavo vanhu vanotaura nyaya dzavo vega. Saka this lady, the story is long and anoti iye she's very emotional hagoni kutaura asingachemi, so she recorded an audio ndoye akandipa ndoye andichaplaya audio ishi moteerera. I think ari mu-comment section because kana asimo andisindamuudza asi ndakuenda palive nenyaya iya then mumubatsirawo chiteererai munzwe. Hi sis Baby, hi Badaris. Ndauyawo nenyaya yaku tukuzama kuda kukanganwa nekuregerera vanhu vane zvavakatiita tichikura nezvandakaitwa nagogo uyezve nababa vangu. Zvaitika ndezvekuti gogo vangu ndakachengetwa nagogo, takachengetwa nagogo inini nehanzvadzi dzangu. Tine time yatakachengetwa yatakagara nagogo. Inini I remember ndaive kuhigh school ndichiita form 1 and then hanzvadzi dzangu dzaive kuprimary school. So zvakaitika ndezvekuti baba vangu vakaenda paretrenchment vachanda kumine ndobva vaenda paretrenchment. Saka vaenda paretrenchment vakabva vanda kunogara kumusha nokuti isusu hatisi like vekuZimbabwe, like tiri ma-aliens. Takangozvarwa kuZimbabwe but ivo vanonzi ma-aliens because baba vangu vanozvarwa kuZimbabwe namai vangu vanozvarwa kuZimbabwe. So pawakaretrenchwa kubasa tanga tisina musha, taingogara kumaini ikoko. So now vakabva vanotsvaga musha ndobva vanowana kwaive kure kwaive zvikoro zveikoko zvaive kure. Saka zvanga singatoiti kuti tinogara navo because waifanira kufamba about 10 kilometers kuenda kuchikoro. Saka zvanga zvisingaiti. So pane vamwe tete hanzvadzi yavo yakazongoti ngavauye nditese ndivachengete. Saka tete ava vaidzidzisa but vaidzidzisa kune imwe nzvimbo kusiri kwataigara, kusiri kutauni kwataigara. So sete vaiuya pama-weekend, like 1 weekend per month yavanenge vaora ndoyavaiuya then vongosiya vatenga magrosari
vosiyawo mari vongosiyira gogo vaitichengeta mari. Gogo avo vanga vari mai vavo. So saka zvizhinji zvakazenge zvichiitika ipapo tete ava vanga vasingazvizivi, and I'm sure nanhasi havazvizivi because handinambobvira ndakataura navo, handinambobvira ndakavaudza kuti ndozvaiitika. Saka I don't think kuti vanozviziva because handina kuvaudza. So now gogo ava tete vaiti kana vauya vosiya vatenga grocery, vosiya nemari kana yekutenga chingwa nezvese. Saka taigara nagogo nevamwe ana tete vaviri. Saka zvaiitika ndezvekuti musi unoya tete, pavanenge varipo tete, ndopataikwanisa kudya sadza rataiguta, ratairara taguta. Saka taigara tiri gogo nana tete vaviri nehanzvadzi dzangu dziri 3. Saka ni mumwe wacho anga asati akuenda kuchikoro, anga achiri mudiki, and then vamwe vaviri ava vaienda kuchikoro, vanga vachiri kuprimary, ini ndanga ndichiri kuhigh school, ndandiri kuhigh school ndichiita form 1. So gogova musi unoya tete pavanotenga grocery papo ndo musi wataidya sadza tichiguta. And most of the time we used to have 1 meal per day, which is sadza iroro remanheru. Kubva makuseni paingoitwa zvezvo kuti vanhu vanongozvionera. Saka isusu sevana vadiki hapana maonero ataizozviita because ivo vaitombotora chino nechocho vachidya because vanga vane chirwere cheshuga. Saka vaingoti zvinhu zvese zvaingonzi chikafu chagogo nokuti vane chirwere cheshuga vanofanira kudya. So I remember tichienda kuchigayo, taenda kuchigayo kunonhonga chibage chaitsikwa nevanhu, chiye chinenge chakarasika pasi muchigayo. Saka ndaingoenda inini nehanzvadzi dzangu, toenda tonotora chibage chicho, ndo chataita chikafu chedu chekubva makuseni kusvika tazokwanisa kuwana sadza manheru. Saka chibage chiya chaitsikwa, ende nzvimbo yataigara yanga iri nzvimbo yanga ine masuweji, kwaita masuweji kuchiarea chekudhuze nekwaive nechigayo. Saka zvichireva kuti vanhu vaiuya kuchigayo, vanhu vaitopfuura, even vakapfuura nemabhara avo, kana vakapfuura vakatsiga chibage chavo ichocho, vaitongodarika vamwe vacho vachigona kutsika nemasuweji imomo. But chandinoziva ipapo ndakangoona kuti Mwari anochengeta vanhu vake, because tainhonga, tanga tisingamborwara after tadya chibage ichocho, ndo chatainhonga tichienda tichinokanga. Taiti tikaenda kuchikoro zviya musi watinenge takasika kubva kuchikoro, kana kuti musi wandisina kuenda kuchikoro iri weekend, ndototorana nehanzvadzi dzangu idzodzo toenda tononhonga chibage toya tochiya. Ndo chataikanga ichocho. Ndaimuka 5 AM nyangwe ndichienda kuchikoro masikati, because kuchikoro kwandaidzidza taita yainzi hot sitting, tomwe unopinda makuseni umwe upinda masikati. Saka even ndichipinda masikati, I would make sure kuti ndamuka na 5 AM ndaenda ndatsvaga tutsotso, because pataigara magetsi acho landlord vacho vainetsa nenyaya yemagetsi. Saka paitengwa parafini, taibika zvataibika neparafini stove. But gogo vaitirambidza kuti chibage chenyu mvura yekugeza zvese munozvivesera moto panze. Saka ndaitomeka shuwa kuti ndarara ndakatsvaga, taigara padhuze nepaive nekakomo. Saka ndairara ndatotsvaga tutsotso tokuti ndimuke mangwana 5 AM ndodzidzisira vana vamai vangu mvura yekugeza. Ikadziya muchigaba, ndaitotsvaga zvimagaba zvimatini chaizvo zvaingoraswa nevanhu zviya, ndodzidzisa mvura iyoyo
mwana oenda unogeza, ndomutsa 1 oenda unogeza, ndichiisira mumwe, achipedza ndichiisira mumwe, ndotanga kuvakangira chibage chiya ndokanga chibage. Kana vakuenda kuchikoro votakura, ndo yaizova lunch yavo kuchikoro, pabreak time vaizodya ichocho, nemiwo ndaitozotakurawo ichocho. Saka I didn't have friends because ndaitya kuti pabreak time shamwari dzikakutevera zvinozofamba sei, iwo wakabata chibage chandaita chakakangwa, chandaitakurira mugrikini, ndaitakura munowanza tumaplastic tweshuga tuya ya totwataita malunch box toto. Saka nguva yebreak ndaenda ndonosvikarirwa kure kuground kwanga kusina vamwe, ndaitonotsvameka shuwa kuti ndiri pakawanda pasina ari kundiona, ndotya hangu chibage changu todzokera kuklasi, and then ndozoenda kumba. But chaishamisa ndechekuti gogo vaisara vachizvibikira chikafu chinonaka. I mean like paive nemapotatoes, paive nechi, vaibika mazai, kana vachiita breakfast votozviitira havo heavy breakfast. Isusu zvebreakfast tanga tisingazvizive. I remember mumusi ndichimuka usiku, ndaive munhu aifarira kuverenga pakati peusiku zvezvokuti vanhu varara kusisina noise, ndongomeka sure kuti ndamuka nguva iyoyo. Ndaimhanyira kurara zvangu, then ndozomuka vanhu vese varara ndichiverenga. Saka I remember rimwe zuva ndakamuka ndichida kuverenga, ndobva ipapo tanga tatodya sadza, taidya sadza nemuriwo usina mafuta, veji reyakofu, taitongodya rakadaro risina mafuta. Kana kuti taienda kunotora munozva handizoti zvinonzi zvinomera muminda yevanhu, so ndakanganwa kuti zvinonzi chikomuriwo yonomera munigirikini, zvaimera munorimwa chibage kazhinji, pane zvaimera imomo, handizoti ndoziva nezita rechirudzi, zvainzi bonongwa nigirikini, handizoti nechishona zvainzi, because taigara nagogo vaitaura chirudzi ichocho chinigirikini, chirudzi ichi. Saka taizviti zvibonongwe izvozvozvo zvongobhoiliswa, kana kuti mashizha embambaira ndo atainotemerwa, mashizha embambaira iwayo tobikirwa sadza, ndozvataidya izvozvo. Asi ivo vachidya vachiita kana musipo paipe ndo pavaizvibikira, kana nyama chaiyo vaituma munhu oenda unotenga nyama votobika sadza ravo nenyama vodya. Isusu chinonzi nyama hataimbochiziva. Musi wataitotiwo tadya sadza nemuriwo une mafuta, tarara takaguta. Musi unenge wauya tete vavo vakatenga grosari reariya, kana varipo kazhinji vaiti kana vakatenga vaigona kutodzokera kubasa kwavo musi wacho iwoyo, isusu tongosara. Kana kutiwo vakadhisaidha kurarawo musi iwoyo, aiwa manheru acho tainyatsodya miwo, ende taifarirwa, taitoita kunge vanhu vari kufarirwa pamba ipapo, but kana vasipo aiwa taishungurudzwa. Saka musi wataitoti waiwa tatombodyawo zvine mafuta, musi wacho iwo waiuya tete vavo tobikirwa nyimo, ndo waive usavi hwedu hwatinotofarira kuti nhasi tatombodyawo. Taibikirwa nyimo dzoiswa mafuta, topakurirwa sadza. Saka sadza tainopakurirwa mundiro 1 nehanzvadzi dzangu, ivo ana gogo nana tete vamwe ava vaitozvipakurira sadza ravanopakura ivo. Mazuva esaya sadza ravanozvipakurira ivo vari 1, kana kuti tete ava vari 1, ana tete ava vari 1 ndo sadza rataipakurirwa. Saizi sadza rataisirwa mundiro 1 ini nehanzvadzi dzangu dziri 3, zvokuti taitozongoisa mvura pamusoro. Mapedza kudya ipapo, that was 1 meal yataidya iyoyo.
pisa apa kubva makuseni panenge pasina chatadya. So pane musi wandakamuka wacho uwoyo ndikaona vachidya, vakatozviitira machips avo, vakatoita nemazai, vachitodya nevamwe tete, vachitomwa tii nechingwa. Isu chingwa tanga tisingatochizivi, taigona kungochidyawo panouya tete vavo musi 1 iwoyo. So vakabva pavakandoona ndamuka ndobva vanditi, saka isusu tairara mune imwe rumu ini ndaitorara nehanzvadzi dzangu idzodzo. So musi woyo ndaida mamwe mabhuks angu andakanganwa murumu magogo. Saka pandakanopinda murumu ndipandakasvika vachitodya usiku iwoyo. It was just after midnight. So zvadaro vakabva vandidaidza zvikanzi uya udye. Then inini mupfungwa dzangu ndakangoti ndingadye vana vamai vangu varara nenzara, indiwanikwa ndakudya nevanhu ava usiku. So ndakabva ndangowadza kuti hano ndiri right, ndakaguta. Handina kukwanisa kudya chikafu chavo, handina kukwanisa kuverenga because ndandatodisturbed mupfungwa. Then I remember ndakangonodzokera ndobva ndanovata. So pakatoitika maincidents akatowanda zvezvokuti panyaya yechikafu yekuti pane time yekuti munongodzoserwa kuchikoro zvezvokuti panongori nemafunctions or whatever kuchikoro, then vana mongodzoserwa kumba zviya. So I remember the other day ndichisvika futi kumba, hanzvadzi yangu ichitondudza kuti ndadzoka kuchikoro, takasika kudzoka kuchikoro nhasi. Tikatosvika gogo vachidya, vanga vachitodya sadza nenyama na tete. Saka pakaitika maincidents akawanda panyaya yechikafu ichocho. Saka vaidyawo zvainaka, vaimeka sure kuti vadya tisipo. Saka uyu hanzvadzi yangu mumwe wacho uyu mudiki uyu vaizongomupawo pamwe pacho vaimuti enda unotamba kuti asaite sei, kuti asaone kuti vari kudya zvakati nokuti aizotaura. Aive mwana mudiki ake, but mwana mudiki anosvika achitokudzai kuti tadya chakati, tikadya chakati. Saka kazhinji, nguva zhinji vaimuti ngaaende anotamba. So zvadaro, and then marariro ataiita, isusu tairara pafloor, tanga tisina mablankets. As in a blanket, tanga tine zvekurukwa. So zviya vane zvavairuka majusi, like kana majusi akabvaruka vairudunura majusi waya voaruka, and then ndozvataiwaridza izvozvo pasi, ndobva tangofuga futi. Vaigona kutiitira zviri zviviri, vanga vakatiitira zviri 2. Saka taitongofuga izvozvo, ini nehanzvadzi dzangu taitongofuga izvozvo, tichitongorara musemu chiblanketi ichocho chavanenge vakatiitira ichocho. Takarara pafloor, ivavo vaizovana natete wavo vairara pamubhedha. So takararama life yairwadza, but munhu unongori mwana mudiki, saka unenge uchingoti hameno, like, because even kuna mudhara wacho kwaive kure kwekuti itsamba. Nguva iyo kwanga kusina mafoni, saka kwaingove nemalandline kune vaive nawo. But taita zvokunyora tsamba. Saka vakanyora tsamba kwaive namudhara yaitora mwedzi nemwedzi isati yasvika, because kwaive kuzasi kwenyika, kwaive kure kudande kuzasi chaiko. So mudhara havana zvavaikwanisa kuita, and vanga vasitori munhu yayo kuti anga asina basa nazvo. He didn't care about us. Ndo zvaiitika zvokuti at times ndaitombozvibvunza mubvunzo kuti ava ndibaba vangu chaivo kana kuti havasi.
because tsvitiro racho ravaitito mudhara wacho tichigara navo ranga rakangooma. Yeah, ndichazoibata hangu iyoyo. So now gogo ava tiri kwagogo taiti pakauya vana vana tete because baba vangu vakazvarwa vari vega mukomana, saka ende ndo first born, saka the rest vanga vari vasikana. So paiti pakauya uzoshanya vana vatete vangu vaibatwa semasai. Taive almost the same age nevana ivavo, but vaiti vakauya vaibatwa semasai. Isusu ndisi taitotumwa kunzi enda unomutengera drinki, enda unomutengera masai, enda unotenga chingwa. Mijiri naitotengwawo musi iwoyo, kana jemu chairo raitotengwa. Isusu ini ndini yakumanya kunotenga, ndichifamba netsoka, chinonzi shangu ndasingachizivi. I remember I only had one pair of shoes, school shoe. Ndo shangu yandaiziva, ndo shangu yandaive nayo. Saka unenge wakachengeta kuti uri kuchengetera kuchikoro. Kana uri pamba hauna shangu yaunopfeka. Kana uchiendawo kuchechi ndo musi waunopfekawo school shoe yako iyoyo. Woenda kuchechi wakapfeka school shoe. So waimhanya, ndaimhanya. I remember ndaimhanya kumagrosa apo zuva richipisa. Pasi uchiita kujamba kudai uchitsika tumauswa mumasaidi merodi kuti usatsve posi. Ya, kwekwe kwaimbopisa. Woenda wonotenga. Chidzoka pai wobikirwa. Mwana uya auya wobikirwa zvinonaka, wodya. Pamwe pacho iwo ndonya kutobika, wodya. Iwo hauna chaunopiwa, umubikira wodya mwana uye wotosiya. Yeah, I remember dzimwe nguva ndaitoti zvaanenge atozosiya izvozvo, pamwe watopiwa ana kuti dziri ndiro kutenda unosuka, wotoona tumwe tunenge twakasara, ndotodaidza hanzva dzangu touya tokokota ndiro dziya kuti tingodyawo zvinonaka, tingotestawo masai chaiwo kana kuti mapotatoes, zvinhu zvine mafuta. So life yakangoenda yakadaro. So now izvozvo zvakaita kuti until now I don't know, ndakango developa kamwe kakuvenga vana vai, but I know kuti yanga isiri mhosva yavo, but unozongopedzera wangokuti ava pavanouya ndo vanongoitirwa zvakanaka. Mablankets chaiwo kana vauya vachizorara, vavhizita zvokuti vacharara, vaitorerwa mablankets mubedroom magogo. Pamusoro pewardrobe paive nemablankets ma 2-in-1 avaitengerwa, avaisa pamusoro. Isusu tichingofugidzwa izvozvo zvokuruka izvi, asi paive nemablankets aiswa pamusoro pewardrobe. Mablankets iwaya aitozoburutswa kana pauya vasukuru vavo ivavo vavaifarira. Vaibva vataura kuti inini kana ndikazofa, kana vaakutaura zvokugovewa kwepfuma. So vaiti ivo kana ndikazofa, mablankets angu aya, murikuona mablankets angu aya achapiwa ningi, murikuona mapoto angu aya achapiwa ningi, chakati changu chichapiwa ningi. Votaurwa vazukuru vese. And then isusu pafamily yedu hapana kana one aimbotaurwa, of which zvinhu hazvo zvinenge zvisina basa, but semwana mudiki zvinotongokuratidza kuti hautoverengwa, havakude zvachose. So
Zvadaro, I remember pane time yakazotorwa hanzvadzi dzangu dzikasonogara dzikanodzokera kumba, kukasara inini ndakazosara. Ya kushungurudzwa kwakakontinya, tichingorarama ndakadaro. I remember kuchikoro nchitobvunzwa, ndaive munhu yanga ari very intelligent kuchikoro, but then nekushungurudzwa basa rangu rakazodzikira. I remember vachindibvunza kuti ndogara nani, ndikangovaudza kuti aiwa ndogara nagogo zvezvo kuti vaitoona kuti uri munhu ane kakushungurudzika, because weki chaiyo chaiyo yakazenge yakutonyatsokutodzikira zvisingatoita. Ya kupfeka chaiko uniform, taive neuniform 1 nesheti 1 apa sheti inenge iri white, zvezvokuti usina kana yekuchinja ukakumbira kuti upiwe sipo yekuwacha zvaitozoita mutauro chaiwo. Sheti iyoyo ikabvaruka kaingotenderudzawo, noziva zvezvokuti sheti inokasika kubvaruka mukola, wozongotora kola iye woitenderudza kudai, wosona nemaoko uchiitenderudza kuti utore kumashure wokuisa kumberi. Kwakabvaruka kuiko kunge kuve kuriko kunopeterwa kola. And then skate yachinja kala, because masketi anga ari eblue, but inopedzisira yatochinja kala, yatsva nezuva yatoita kala yepurple. I remember ndichitoirudunura during the holidays, ndikaitenderudza zvakare kuti nditore the inside ite outside. Saka ndo mararamiro atakaita iwayo. Gogo wangu akandimaka zvokuti ndaitongofunga like kuti zvandaingoudzwa kunzi after ndazowanikwa ndaitawo dambudziko rembereko, ndaingoudzwa kunzi wakaroiwa chii. So I used to think kuti ndivo vane zvavakandiita chete because of the way yavanga vakandivenga nayo. Right, so until ndazopedza hangu O level yangu ndobva ndaenda kumba. Ndakabva ndaenda kumba, mudhara wangu anga azowana rimwe basa zvake. Ndobva atsobva kumusha kuya ndobva azodzokera, ndobva azoya kuzogara kutown. Saka mudhara wangu ndiye mumwe like wandisingatokwanisa kana kuti ndiregerere, because vanewo zvakawanda zvavakaita like vaitishungurudza, sezvokuti munhu wekuti kana ukamuudza kuti ndokumbirawo mari yekunotenga pen, vaikudza kuti kwawaona kune munhu apiwa pay ndekupi, kwawandoona ndapiwa pay ndekupi, ipay day nhasi pauri kukumbira pen. Usafunga kuti vachatora mari vakakupa, havatore mari havambokupa. Wototsvagurudza, wototsvagawo kune vamwe pen, kutobwereka pen, kumbira kune vamwe. And then ukavakumbira musi wavanenge vapiwa pay, vaikudza kuti haudi kuona musi wandinopiwa pay. Pamwe papo waigona kuzongoitawo lakire kuti vanogona ngokutengera somutanga wambopopoterwa chaizvo. Saka chakaitika chekuti mai vangu vakazenge vazosara kumusha, ndobva taakugara nababa. Saka paiti pakapera kana chekudya pamba, taitodya nekuvaudza, because taipopoterwa kunge ticharohwa, ishuga chaiyo. I remember ndichitotuma hanzvadzi, tichitumana kuti aiwa endaiwo novaudza, aiwa endaiwo, because taitya kupoterwa namudhara. So I remember mumwe musi
ivo vaiti kana vachibva kubasa vaenda kubasa makuseni vachidzoka kuma4 pavanodzoka ipapo vaida tea. Saka I remember musi wauya vachida kunwa tea, saka yanga iri shuga yekupedzisira yatanga tavaisira iyoyo. Tangotora bepa reshuga riya kwakungovatsvetera pasaidi patebho pavainwira ipapo kuti vaone kuti shuga yapera, tapedzisa shuga yanga yasara. Saka zvinhu zvanga zvakangooma. Vaiti vakadzidzisa munhu kukuendesa kuchikoro ukangonosvika O level vaitoperera ipapo, havana kumwe kwavachakuendesa. Zvimwe zvinozouya uchazvionera wega. So I remember ndapedza O level yangu ndakaenda ndikanoshanda kumapurazi. Ndaenda namai vangu, mai vangu vakazodzoka kubva kumusha. Tainoenda mumapurazi tinoshanda tichitakurwa nemarori kuchinaya. Tainosakura mumapurazi zvizokuti munopuwa malines, munoverengerwa malines. Ipapo ndandakuitira kuti ndikwanise kuwana mari yekuchikoro. Ndakazofeila maths kuchikoro, apo ndaive best student kumaths, but nenyaya yekugara nagogo nemashungurudzirwo andaitwa basa rangu rakazodzika. Saka I remember ndakazoita D kumaths. Saka ndaida kunyora zvakare. Baba wangu wakapopota wakati hakuna, ndina mari inobuda, wakafeila, ndina mari yandinomboburitsa. So ndakazoenda kumapurazi namai vangu chinovabatsira kusakura. Ndikatoitawo angu malines kusvika mari yangu yakwana yekuenda yekubhadhara kunyora maths patsva. Ndobva ndazonyora, ndobva ndazopasa. Saka inini ndakangoti kuti ndiwane mari yekuenda college ndanga ndisina futi, because baba vangu vanga vasiri kuda kuburitsa mari. So ndakangoti inini ndoda kuti hanzvadzi dzangu dzienderere mberi nechikoro, vasaite sezvo zvandakaita inini zvokuti ndasvika O level then ndobva ndakundikana kuendawo college. Ndakazongoitawo munhu akazongozvishandira as time went on, ndichingoita zvima short courses and everything, ndakungozviendesa kuchikoro. Yeah, but ipapo ndisati ndatanga kuita zvekuzotsvagira inini kuti ndiende kumacolleges ndinoita macourse andaita, mashort courses andaita. I remember ndichinoita maid. Ndichangopedza O level ndakanoita maid. Ndanga ndisina shamwari mumaraini, ndaiti ndichifamba kudai kwandakanotsvaga basa ndandiri munhu angakaonda ndiri slender zvisingatoiti because of magariro andakaita, ndakatopera muviri. Saka I remember ndinotsvaga basa, ndakuti kuti kune kuri kudiwa musikana webasa. Ndaenda ipapo vakamboramba kundipa basa, vakati kana uri mwana mudiki hazviiti, urida kuidii mari iyoyo. Saka pandakazowadza kuti ndinoda kuendesa hanzvadzi dzangu kuchikoro, ndopavakandibvumira kushanda. Saka ndaiti ndichishanda ikoko neniwo ndaizvibhadharirawo. Pane kosi yandaitoita ndichiita manheru, ndikabva kubasa ndoenda manheru. Vakatondisoneserawo uniform, mozva mauniform evasikana vanhu vaishanda mudzimba kuZimbabwe, vaipfeka zvimauniform zvepink nezveblue. I remember ndichisoneserwa chaive nemabhatani anobva kumusoro kusvika kuzasi zvemamaid zvazviya. Ndaitopfekwawo ichocho ndisingatombonyara. Apa chakatokura chisaizi, ndichitoenda kubasa, ndichitodzoka, uchitopfuura nepamaraini, vana vezera rangu vachitotamba mumaraini pamarodhi, vachitondiona, vachitondizeka. But during that time I didn't care, because ndaizviudza kuti ndoda kuenda kuchikoro, ndasitori nabasa nazvo.
ndikashingirirawo ndikaenda ndakazowana basa pane imwe security company ndikashanda vakangondito receptionist wavo vachindituma nechiblack horse chimabhasikoro zviya zvihombe izvo ndichitumwa kutevera maclients avo ndichinosiya mainvoice ikoko chitochovha chiblack horse iche chitopfuura nacho mulocation shamwari dzangu vanhu vamaraini maneighbors vasikana vanga vakangoenzana neni vachingondiseka but ndanga ndisitori nabasa nazvo and ndaiti ndikahora mari endenge ndahora ipapo ndimeka sure ndatenga zvigrosari zvekumba, ndatengera vana vamai vangu mabooks nemapeni because taitya baba, taitya kuvaudza. Then pakazoitika incident yekuti basa ramudhara rakazopera futi, vakazoretrenchwa futi kumaini kwavaishandira ikoko. So patime iyoyo ndandazowana nzvimbo kucollege ndaifanira course yandaida zvisingaiti, ndaimunhu aifarira zvokudesigna nekudidi. So ndakawana nzvimbo kwaMutare Technical College, ndaifanira clothing, textile technology. So baba vangu vanga vachangobva mukupiwa mari yenigrikin kwacho kwanga varetrenchwa kubasa, vanga vachitori nayo mari iyoyo. Ndikatovaratidza nigrikin tsamba yaitoratidza kuti I was accepted. Vakandinyima mari, vakati handina mari yekutambisa chikosi rudzi ichocho, handina mari yekutambisa. Besides that, handei kumusha kunorima. Saka ndobva ndatoramba ndikati inini handisei, ndikaenda kumusha kunorima achazotumira vamwe mari yechigayo ndiani? Because tese tinenge tangoungana kumusha. Zviri nani ndigara hangu kunoku ndotsvaga basa ndozopota ndichikutumirawo mari yechigayo. Akati hakuna zvakadaro, kana usiri kuda kuenda kumusha, get out of my house. Indiri kusiya ndaisa loja pamba pangu, toona kuti uchagara pai. Zveshuwa wanzvadzi dzese dzakaenda kumusha, indobva ndasara. Ndakatozonokumbira imwe shamwari, because ndanda kupinda kune imwe chechi yandanda kupinda, saka ndakazongoita umwe musikana akandiinvita infact kuchechi yavo, because tanga tichishanda pabuilding imwe chete. Pandaishanda pamasecurity, yaishandira imwe kampani, tichishandira imwe kampani. Ndo ushamwari watakazoita ihwohwo, and anga achitori munhu anga achitori muhombe kwandiri by 10 years musikana iye, but we became friends. Saka ndobva ndamuudza nyaya yangu kuti ndadzingwa nababa, handizoti ndichanogarepi. Musikana iye ndobva ati unongouya uzogara neni, asi unoziva kuti ini ndogara imba yasisi vangu, ende chavanongondipa accommodation, chikafu tinotsvagira. Ndikati hapana problem, ndongocontributawo pane zvandichiwana izvozvo, tinorarama, Mwari vanotichengeta. So ndozvandakazoita. Zvechokwadi baba vangu vakatora zvinhu zvese vakaenda kumusha, vakatora loja vakarisiya pamba. Ini vakandidzinga pamba, ndikanogara nemusikana iye, taingotamburawo takadaro tiripo. So ndakazosvika aive mukomana wangu, ndobva angoti izvoni ndauda, saka chiuya uzonditizira. Ndikati no, inini ndakazoudza kuti handisi kuda zvokutizira, indoda kubva kumba kwedu ndichiwanikwa kwete kutizira. Saka ava atongotsvagawo mari, ndobva azokasika. Then that led to me getting married before nguva yandaida kuti ndizororwa. I got married at an early age because ndaitotizowo nhamo. Zvadaro gogo vaya
vakazobva kutauni kwavaigara kuya because tete ava vanga vachinja nzvimbo, vakuchinja nyika, vanga vakubuda munyika manje vakuenda kumwe kunyika uku kwatanga taakugara. I mean, yeah, vakabvaenda kuSouth Africa. So now ndobva koko vazogara vega koko, vakambosiyiwa vega. Then zvinhu zvanga zvakungooma ndobva loja ranga razoiswa namudhara rakazobviswa, ndobva ivo vachiunzwa kuzogara kumba ukoko. Vai ndo vakazenge vakugara kumba. Saka vachigara kumba vaitochengeta vana vamwe tete, bhosi vamwe tete vakazoshaika. Then vanga vakuchengeta vana vatete vai vana vai vaiva vachibatwa semasai, ndo vanga vakugara nagoko kupi. Saka taigara kuarea imwe chete. Manje kwandandawanikwa inini ndokwaigara kwanga kwakugara goko, kwanchingori kudhuze nekumba ikoko. So vakazosvikawo pakutambura, then ndobva vakutuma vana, vachituma vana kumba kwangu. Hatina chakati ndichivapa. So during that time ndaizama kuda kuvaregera pane zvese zvavakandiita, kunditambudza kwese kwavaita. So I would make sure kuti ndavaitira zvese. Vakati havaruda chakati, shotirwa nechakati, pamwe pacho ndichitotenga grocery zvisingatozikanwa nemurume pamba, ndichitraya kuda kuti ndivakanganwire. But zvinhu zvinongotrigwa nezvimwe zvinhu zvaingotrigwawo nesomething kuti utanga kudzokera futi pfungwa kuti munhu akambotitambudzawo. Vakatiita zvakawandisa koko ivavo. So to cut this long story short, ndakazobva kuZimbabwe ikaenda kuSouth Africa. Then koko vai vakazouya before ndaenda kuSouth Africa. Ndakazenge ndakuendesawo hanzvadzi dzangu zvishowo. Ndaitongoshandawo ndichingoshandira hanzvadzi dzangu ndisina kana chandaizvitengera inini pachangu. Chandaingoziva kuzvitengera ive elegance ponzi yayo. Ndo zvinhu zvandaingozvitengerawo panopera mwedzi. Ndikatoendesawo hanzvadzi yangu yainditevera. Ndakatoitawo kuti anosvikawo kuA-level, akazotangawo kuendawo kucollege. Bhosi ini ndakatoti bhosi mudhara aitoramba kuburitsa mari, mudhara anga asingatoburitsi. Saka hanzvadzi dzangu dzese ndakatozodziendesa kuchikoro ndiri nini. Pakazenge pazoita munin'ina wangu ndikatomuendesawo kuchikoro. Iye kubva achangozvarwa anotongoita kunge mwana wangu, because ndini ndakatomuendesa kuchikoro kana kumupfekedza zvese kubva achiri mudiki kusvika asvike paava iko zvino. Ndini ndaitodaro. And akapedza hake last year. She's now an engineer. And mudhara anongodaidzira kutoti anokanganwa kuti airamba nemari yake kuti mwana aende kuchikoro. But iko zvino ndowanenge achingoti injiniya wangu chakazodai chikadai. I remember rimwe gore mwana iye ari kuchikoro, ini ndashoterwa nemari fees yekumubhadharira, ari pasecond year yake. Ndikati taura kana mudhara, bhozi vane mari dzavo dzavanenge dzinopinda even kubva kune maloja acho iwayo. And then dzimwe dzavanga vagara vanadzo, because mari yavo havaburitse zvokumhanya, havaburitse up until now, havaburitse zvokumhanya. So ndandakangoshota nemari shoma, but vakatoramba vakadzika madziro kuti ngaarege kuenda kuchikoro kwacho. Yanga iri mari yetransport neaccommodation ndo yanga yazoshota. Vakaramba kuiburitsa. Ndikatozova chitengesai kamombe. Vakaramba futi kumusha kwavari koko, vakaramba kutengesa. Ndikatozoita zvokutozokwereta kuti mwana aende kuchikoro. Akazoenda kuchikoro akakontinya, akasvika pakupedza. Asi iko zvino ndovanenge vatori number 1 ndotaura kuti
mwana wangu vari kuda mari kubva kwaari. So gogo vakazouya ndobva vakazotiteera vakauya kunyika South Africa, then ndobva vazorwara. Saka vaiti kana vakarwara ndini ndaitodaidzwa. Saka vanga vakunditi mainini, vanga vakundirespecta, and because ndanda kuvaitira zvandaivaitira ndobva vakungoita vakundirespecta kamwe kavaingoita so. Saka so she tried by all means kuda kukumbira regerero kwandiri, but I couldn't forgive her. I couldn't, because vakanditambudza vakatishungurudza, so I couldn't forgive her to an extent yekuti I remember pavanga va bedridden, then paifanotengwa like pampers and all that. I remember ndichitotaura nemusikana because vanga vachigara kumba kwatete vangu vavo. So I remember ndichiudza aive musikana aivachengeta, musikana webasa watete vangu, ndichimuti ini ndoda kuti musi wavanofa ndinge ndiripo, because I know ndinonzwa vanhu vachiti kana munhu akufa vamwe vanhu vanogona kutaura like ndinge ndakamuroya kana ndinge ndakazomudai. So I saw which kuti musi wavanofa ndofanira kunge ndiripo. I just feel kuti vaneswa vachataura chete pamusoro pangu. But anyway, it never happened like that. Okay, pavanga vakuzoshaika like vanga va bedridden, saka vaipfeka futi vanga vapfekedzwa mapampers and stuff because vanga vasingakwanisi kufamba. So I remember ndichitotadza kana kuvatengera mapampers acho because tete vakazingwa kuti munhu wese ngacontribute tikwanise kutengera gogo chichichi. So the day that I decided to buy those pampers, ndakatopinda mushop ndikamabata ndobva ndataura ndikati ndikuona mapampers waya asiri kupfekwa, ndikuona mapampers waya ndichiti ndichisvika ndakamabata ndichinzi munhu hapasina. And that's what happened. Ndakamaendesa sanhasi ndasvika nawo manheru kwatete wangu kukuwai vachizoshaika mangwana, saka havana kutomapfeka mapampers waya. Handina kuatenga nemwoyo waida because ndaingofunga zvese zvavanga vakandiita ndaingodzoka. Saka handina kumbovaregerera. Saka ndikutsvaga kuti how do you forgive munhu asisipo kudaro? How do you forgive munhu akafa? Zvinhu zvinongoramba zvinongodzoka pandiri kuti vairadza kuda kutaura neni, but I could avoid it by all means. I made sure kuti ndavaavoida because ndine time dzekuti ndaitovaitira zvakanaka zvezvokuti kana kutovatora kutodrive around navo zvezvokuti like yeah, but I would make sure kuti hatitauri nyaya yekuti shungurudza kwavakaita. Saka I don't know kuti zvichapera sei because zvinongodzoka mupfungwa dzangu. Ndikangozvifunga chete mabatiro avaitita iwayo zvinondirwadza. Kutiwo baba vangu vakazinge vakuti compare nemanext door zvezvokuti ukavatumira mari vebva vati ndochichochi akanditumire mari shoma yakadai so. Vana vekwanhingi vachiti compare nemaneighbors, vana vekwanhingi vazodai vakaitira baba vavo zvakadai of which ivo baba vekwanhingi vavo panext door ivavo vaisacrifice. I would sacrifice even to sell mombe dzavo. Vaive nemombe dzavo kumusha kwavo vaidzitengesa vachimeka sure kuti vana vavo vaenda kuchikoro. So vana vavo vakazoita mabasa yapamusoro ende vazhinji they were overseas.
but ivo vakaramba vakandinyima mari yekuti ndienderere mberi nechikoro, vaine mari mumaoko, but he refused. Asi apa vanga vakuti compare nevana ivavo. Saka zvinhu zvinongondirwadza kuti nanhasi zvinongondirwadza ndichingofunga kuti ndaingofunga kuti maybe havasi baba vangu kana kuti chii, but ndibaba vangu. Saka kuvaregerera chaiko chaiko ka handina kuvaregerera. Saka ndine vanhu vaviri vava ndisingazivi kuti ndovaregerera sei. Okay, gogo vangu havasisipo, but hanzi chinokanganwa idemo, asi muti wakatemwa haukanganwi. Saka zvinhu zvinongoramba zvichingodzoka mandiri, zvinongoramba zvichingodzoka. And dambudziko randakazoita ndiro rekuti vana vaidiwa, vana vabatwa semasai. Handina like I don't know, ndinongori nekamwe hatred kamwe kandingori nako. I try not to, but ndinombobatikana nazvo. Yeah, saka handizivi. Ende vana ivavo maizva zvinoita muupenyu havana zvizhinji zvavakavaitira zvinodarika zvandakazovaitirawo inini. Saka that's why vaitry kuda kukumbira regerero, but handina kukwanisa kuvapa that chance until she died. So I don't know kuti how do I go about forgiving her. Kuna baba wangu handizivi, ndinomboita pfungwa dzekuti ndofanira kugara navo pasi ndovataurira zvese zviri pamwoyo pangu ndodurura. Handizivi, since vachiri mupenyu, maybe I should do that, then I'll forget. Ndo nyaya yangu. Zvimwe zvizhinji ndanga ndichiti hangu ndichichamba, because handingatopedza day rese ndichitaura mashungurudzirwo andakaitwa, but zvinhu zvinonditambudza nanhasi. Saka ndinotsvagawo rubatsiro rwekuti how must I go about forgiving these two people. Right. Nyaya mainzwa, guys, this lady is bitter. Ane bitterness chaichayo. Iyi ndo inonzi bitterness yekuti akwanise kuregera, akabatirira mbuya vakatofa. Chigumbu yacho mainzwa ise, I don't have to go back. Baba vapenyu, asi akavabatirira futi chigumbu. Hatodi kana kuvaona, because anofila kuti vakamutamba rafu. And ngade ari somewhere open. Yes, she's okay in life. Ari kunze kwenyika, she's okay. Antika, but sekutaura kwaaita kuti ndaivigona chikoro chisingaiti, but nenyaya yekuti ndaichungurudzwa nambuya vana. How do I go about forgiving baba ava nambuya ava? Because even in her death, hesi vakoma muri sei, in her death ari kungovashungurudza, ari kungoshungurudzika nazvo, because ari kuti vaitoda vanenge vaizama vaisa matrends kuti vaida kukumbira regerero, but iye she never gave her a chance, because aitongotanga asingadi. And now zvazvinoita onai panoitwa ruvengo rwakadaro rwokuti kuvazukuru vaungana mumba, ndikutotaurira vana mbuya vari panapa. Vazukuru vevana vakasiyana-siyana vauya, vana vevasikana, vana vevakwasha, vana vevanakomana vaungana. Motrita vamwe vana zviri nani, vamwe muchivatrita kunge garbage. You see, vamunzwa chitanzi ndinotovenga vaibato zvakanaka vaya. Pataidla chibage chiche kunotsvaira kukuko chinenge chakatsikwa nemasuweji chiya chataidya. Ava vachidya chingwa nechi. Saka hatred kune vana vasina chavanozoziva, patove nehatred yatovepo. Yes, Linda muri sei, patove nehatred iripo. Ye vana vatozivi vana ava kuti ichi chaitika, iye ndiye anoziva, because ndo muti waitemwa aka nehanzvadzi dzake. But they can't forgive. Zvato include nevana ava, my cousin sisters aya. Saka ari kuti how can I forgive mbuya ava even in death? Na baba vangu varipo ava vapenyu ndo varegerera sei nokuti ndakapinda nepakawanda. Saka ndo mubvunzo wake. She really needs help. Anoda hake kuzotaura nemaprofessionals, but ari kumbodawo help kubva kwamuri. What works is walking away from such hate and accepting not being loved. Forget and forgiving, just walk away. Right, this is the thing. Mbuya vakafa already, but vakafa kudaro zviri kungomuhaunda. She's dead, mbuya, asi zviri kungomuhaunda nanhasi.
andimona haasi kukwanisa chero kuvagirira even in death. Baba vake varipo iko zvino andimona vakura ndo vakunzi vairamba achiita mari chokuti vanaenda kuchikoro vachibva kuti vana vangu iko zvino, but ane resentment towards baba vake zvokutodaro anotorine resentment yekutodaro. Saka asi ari kudawo kuvaregerera. Ovaregerera sei guys? So I'm just gonna take 5 people andika 5 people vanokwanisa kuti vauye vataure andika kuti angaitawo sei, maybe ukasanganisa chinhu yakadai so anditi then audio rake nchariposta zvangu kuti munyatso kuianalyze because pane vakawanda vamwe ndawana mucomment section mungachiti maiwe upenyu hwangu maiwe it's like we are opening Pandora's box anditi we are opening Pandora's box. Vanhu vakawanda vakararama zvinhu zvakadai ndipo unoti ukatarisa kudai songa Lester uripinda kuona mucomment section Lester are you still there in the comment section? Ndipo unoti Lester ukatarisa kaupenyu katairarama kakayaka ush kandikuete unofanira kutenda Mwari. So unofanira kutenda Mwari kuti asi Mwari kana wazunzwa nyaya dzevamwe vanhu dzichitaura kudai soka unototi ha nai Mwari kuenda kuya usina face. Yesu vakoma ndaumachira. Okay. Bamnini wenyu havadi light. Alright. Unoona ndikuti ukone kurikunzwa ndikuti gishamwari kurikunzwa nyaya kutaurwa apa shamwari takakura tose wangu. Urikutoona kuti let's compare our lives shamwari nezviri kutaurwa pano. Unoona tatakaropafadzwa unoziva. Tatakaropafadzwa vakoma ndarwadziwa ndanatsoiteerera audio iyoyo yese. Tinofanira kutenda Mwari. Stereki kusereki zvokutoti kutenda Mwari chako chaiko unoziva tichiita kuramwa kuti hatichadi handidi chakati handidi kudai toda kuita kushungudzwa bereki tiri isu vamwe vanoita kushungudziwa vari ivo. Taurai zvenyu vakoma inyaya yandibata iyi nechandiri kufunga ka kune umwe wangu uyo ka ndiri kufungidzira kuti maybe akatsvaga hama dzekwababa handiti odurura zvinhu zvese zviri mumwoyo make vakuru onzwawo kuti vanobatsira vangamubatsira sei because kungoregerera kungoti forgive and forget guys zvinhu zvakatora makore hatidi kudaro. I think zvinongoda kuti vatombotsvaga dzimwe hama vasati vatsvaga zvecounseling zviri professional panotodawo veukama. Amen. Because handi munoziva kuti chimwe chinhu chinotaurwa something that has been said it's half solved. Saka kutodurura kwaari kuita ikoko it's another healing process iri kutoitika. Okay. Haikani kuzvinzwa at least she will see kuti odiniwo rega ndimbonzwa abva adona rega ndimbonzwa vamwe vedu uyu mwana uyu musikana mukadzi akakwira paka rega ndoti muningira because takasara negore takakura tese anditika vabereki vedu vaiwirirana vana baba vedu vaiwirirana zvokutodaro vaishanda vese vaiwirirana. So takatoenda pachikoro chimwe chete paRegina Mundi taidzidza tese iye uyu Lester inini nemurume wangu vanotosivana zvokutodaro tese taitoenda kuchikoro kumwe chete unoona. So unoti ukazvifunga kudai soka tikafunga achiemera mudhara wake, so tichiemera madhara edu umwe mwana aichema mwana uyu mukadzi uyu panguva iyoyo because mazera edu futi unoona otonyatsokuona kuti zvakaoma. Amen. Vari pera vamwe vada kufona guys, vari pera vamwe vada kufona hana peace zviri kumushungurudza ende ndombobvunza Mwari kuti but Mwari munozviita sei, how does it work? Mozati mukadzi wandiri kutaura nauyu guys, she has been through a lot. Handichataura hangu zvakawanda zvinoda kuti dei anga ari yakazvitaura munotonyanzomuziva ngakudzai nyaya yake yakambotiudza panapa munonyatsokuiziva akabuda ega pachena achitaura nyaya yake pano. Unozvibvunza kuti but nai Mwari ndopatakadzidza unozvibvunza kuti nai Mwari why zvichidai pamunhu guys. Mwari vandiregerere mundiregerere pane panandiri pafasting apa pane zvimwe zvandaibvunza Mwari ndinodega nchiti asi Mwari imbonyatsonditsanangurirai ndiri ndoga so ndikati Mwari imbonyatsonditsanangurirai pane vamwe vanhu vatinonyatsokuona vachidai vachinyatsodai zvine stress Mwari zvinozogumira papi munozodii Mwari ko vanodhifenda gospel yenyu ko
gwirai vanonamata siku nesikati Mwari. Handitika zvinozofamba sei? Zvinozofamba sei? On the other hand, guys, tichimunzwisa kudaro akasaregerera, it will destroy her. Because forgiveness will hound you. Antika, I mean hatred, it will hound you. Iwewe, urikufamba naye bitterness iyo. Guys, chinonzi bitterness musachitambe nacho. Ndoseka angoona chichitikwa itsiri bitterness family, bitterness. Vamwe vacho vasinawo chavanenge vakaitirwa mucomment section ndoti munoziva here chinonzi bitterness. Do you know the meaning of the word? Chinonzi kuvava. Urikuvava iwo urikuti ndikuvava. Kune vanhu vanokodzera kuvava. Andika kuti mukuti anenge achingohakirawo kuti ndisiwo tine munoziva zvazvinoreva kuti zvinorevei. Ukasaregerera unozvikuvadza iwe pachako. You destroy yourself all in the name of trying to prove a point. Unopedzera zvidestroy iwe pachezvako. Unozviparadza. Unozviparadza. Hameno guys, imi munoona say how odini anzi adedze veukama audze veukama vasabiswa kuna baba. Imi munoona say mugamubatsira muchiti kudi. Mugamubatsira muchiti chi. I can't stop crying. Sorry, Busi, I didn't know. Sorry, Busi, I didn't know. I guess we need to be having a life here, healing. We have a healing day. Lokuti you come motaura zvakakuremera izvacho because ndazviona network yako iri kumisbehave because it seems as if a lot of people they have a lot to say. Nenyaya dzemhuri kwavakachengetwa zvikuru sei. A lot. So let's schedule, guys. Let's have a healing day. And I'm not even know say, let's have a healing. Should I call it healing? But no pora ere nekutaura. I don't know, guys. Muno pora ere nekutaura. Hi, Innocent. How are you? Muno pora ere nekutaura, guys. Ini ndo pora nekutaura manje. Ini ina adigori kucheketa chigumbu manje, guys. Chero chins one comes and say, guys, we are going to taura chatopera. I guess ndo kusiyana kwevanhu vacho. Kwevanhu vedu. And you can only overcome bitterness by being grateful that you are alive and stop comparing your life with others. Thank God for the life you have. Being alive and able to take care of yourself is the biggest. Right. Ko ava vanhu vaimitira izvi noti she needs to move on. Hi Balbina, she needs to move on. Odini. Ini ndofunga ndiri munhu asingagoni kuita zvebitterness izvi because ini chero ndakagumbuka sei, guys, ndikangochitaura chete kudai zvatopera. Ndikangochitaura ndisina kutaura nenchinguwashungudza kuti ndoda kuzvitaura chete, ndoda kuzvitaura. Saka ndichiti zviri pane mambo kuti munenge muchikune vanhu nyararaika. I don't know how they survive because, guys, it's hard. Munoziva, it's hard sometimes. Noti takasikwa zvakasiyana. Ini nditorerukirwa ukona ndikangochitaura zvandopera. Uchasara uchizindisa ine tokangamwa kuti tabhoita ichu tikatotaura tikatodarika nazvo ndikangokataura zvatopera. Handitogoni kuva ukana ndikatoita kuti ndingati ndikutoma ndakatakura zibundu rekuti zviiti ndendisina kuchitaura. Healing process day, yeah, because I don't think that people can heal me one day. And I can't keep silent either. I mean, exactly my was you and me both. Diwe antigoni ndingangochitaura ndakutoseka. Chero chiri chiombe sei chero chiri. I think guess ndiyo dzimwe weakness dzatinoita even mumba muno. Pakatika izvi chehombe kuti ndakatsamwa nje ndakagumbuka munhu asipo munhu akangoita akangoti pamukana kuti tongoitaura nyaya iyoyo tatovepo. Ndimo weakness dzatongozotarisawo totozikamata neweakness yakati. Hanzi, it's not easy if you see vanhu every day. Saka pane chivase, all right, let's have a healing process day zvataurwa apo. Healing process day probably on Saturday handitika, and then Mwari ndotovabvunza, ndakavabvunza mubvunzo kuti toubvunza mubvunzo uyu kumatenga, ini toubvunza chete toubvunza kuti sei Mwari muchitipa nguva yakaomapo. Whatever, meno whatever song iyo ikumberi uko. Because mukadzi uyu ndakamutarisa ndonzwa kubatikana, guys. Ndonzwa kubatikana.
depending yacho iri sei ndakambo abuse nefamily member, it's not easy to forgive. Maybe scholastic handisei. Mukadzi uyu has been through a lot. Angachitaura apa. He has been through a lot. Ndiye mukadzi akazvarwa paya asina chibereko. Handimo kumuziva nyaya mukadzi akazvarwa paya asina chibereko. Ndochitaura because akakudza iye ega pano. Saka how unozvibvunza Mwari kuti all these things pamunhu one. Munenge muchida kuti Mwari munenge muchida kuti munhu aite sei naye Mwari. Munenge muchida kuti munhu aite sei. Akakudza inyaya yake pana akaitaura futi kuHaiti kuti akasvika pakuita marriage kwataura uko asingatozivi kuti haana chibereko paya achibayiwa uchiri kuziva nyaya dzakachikudzai panapa kuti ndaibayiwa nechii ndichibayiwa kuchinzi kuvhurike kuzodini. You remember the story inogwadza yakataura panapa achiti ke munyika vanenge vanhu vanganiwe nyika yose vanhu vakazvoga necondition iyoyo vanenge vari vanhu vashoma shoma. Katotaura nhamba yevanhu ivavo pano. So imagine guys, she went through all this. Onoti kurei onorogwa. Onoona kuti zvakare asangana futi nedambudziko rekuti unenge uchirorwa uchidzoka uchinza kwasabara mwana haubarizve mwana hauna kachibereko. Apa une trauma yekukura kwakaita. Ndaibvunza Mwari ndikati neMwari zvinofamba sei pamunhu wani? Why? How? Mindiro ndakuiwana. I guess nichazoiwana amen. Kana kuti ndiiwana amen. Ndaingobvunzawo hangu thinking aloud kuti but Mwari it's not fair. It's not fair. It's not fair. And the moon munhu ari very good. Munhu anoziva Mwari anokunamatai Mwari. Ko sei vanhu vasingakunamati vachisangana nezvinhu zvakanaka naye Mwari. Vanhu vanokunamatai vachisangana nezvinhu zvakaipa zvakadai. Mubvunzo wandaibvunza Mwari ndindokuti sei zvichidaro Mwari. Vanhu vanokunamatai vanogara vari mukati mematambudziko. Mukati makambonyatsozviona guys kuti munhu anogara achinamata kazhinji kachona unogara uri munhu uyu ave kunze kwenyika ave kunze kwenyika akanga ari kuSouth Africa akazobva South Africa kunze kwenyika unogara uri panguva yakaoma munhu anonamata Mwari unenge uchingoona zvese zvinongoya zvichiradzikwa pauri. But vanhu mapenzi kune mapenzi kunzoko mapenzi chaicho ndikatomboti kuna Mwari anototuka kana Mwari wachona havasangani nazvo zvese. Munombozvibvunzawo here guys kuti zvinofamba sei? Meno tichawana answer here kana tiwane answer. Sindogara tichibvunza Mwari mubvunzo wekuti Mwari ndoda kuti mundipindure kuti zvinofamba sei. Dzimwe ndichitopa reference ndichitaura naMwari ndichitaura hangu dzaka ndichitaura naMwari china matoga nochiti kumwari ona nhingi zvavanoita amuzvioni. Saka muchapindura rini? Ndichitobvunza kuti saka muchapindura rini? Inga kune vana venyana tokunamata every day but vakusangana nezvakawanda, they are going through a lot. Saka muri kuda kuzama kuti chii? Ndichitobvunza. Unoona? So I guess guys nyaya yake hameno. Ngatisangane neSaturday guys. Ngatisangane neSaturday pano and then utoeva this healing whatever healing session day anditika vanhu vataure mangwana chedu palife but tinenge tichitaura imwe nyaya amen tichita zvamangwana ende nyaya dzacho dzemasocialite dzikati dziri kuuya maoko mangu unosvika kuti wodziramba here udiko nyaya dzemasocialite izvozvi ndine nyaya dzemasocialite too guys. Yes, iwe ndinoti nenyaya yamai vako zvinhu zvacho zvakaoma. Kune mukadzi wozuro wakangouya ndikati imbomira ndifunge nezvazvo. Ari kuuya ari kuti ndine nyaya ndoda kuti nditaure nezvaFani Madhumbe kubasa kwacho kwaanoshanda kuda unoshanda koko ndiye umwe wechitu nyaya dzacho ndikati mbomira tozoita. Ndikutoti ukatanga kuti yauye utaure kudai nyaya iyi uziva kunge ndiwe futi zvori kuunza nyaya kunge ndiwe uri kutsvagana newe unenge wavingwa ushiya kuti ndodiko apa zvekune ukadzi ari kuya kuti ndoda kuti paplatform penyu ipapo mutaure nyaya ndoda kutaura nyaya yangu yataiti ushiya kuti nai video zvoita sokuti unogwana vanhu iwe usina ari makamira mukadzi akati ndikuda kuya nechokwadi chose chekwaMadhumbe fani kuti zvinhu zvake zvanenge achitaura achiudza vanhu pasocial media togoziva kuti chii chikuitikei nani achandotomboziva mama valula kuri kuitikei handina chandotoziva tangoti chimbomira ndimbobvunza denga nezvazvo kuti zvinoita here kana kuti handizivi chilakaza. I don't know kuti chii chikuitika kuna Madhumbe. Handitozivi kai kana iri
kwadi inyaya yei vesadza saka kuti ndichero izvi kuti ndivatsvage ndivaapproache nditi kune nyaya yacho handisati ndaziva nyaya yacho kuti ndeyei kuti ndivaapproache kuti nditi vakoma uyai kuno kuri kunzwi nenyaya handisati ndaziva nyaya yacho imi ndimi kuku chii chiri kuitika ndimutorimo masititi dzimwe nguva handitowanikwi masititi zvachose chii chiri kuitika guys kune nyaya yei kuna Fani Madhumbe kune nyaya yei kune nyaya yei kwai yataita handisiri ini ndiri kuivhiya iri kuvhiyiwa nemuridzi wayo inataura nyaya dzevanhu munhu anenge otaura nyaya yake ega pano isitozongobvunza mubvunzo nekuianalyza inataura nyaya dzevanhu anoyachara nyaya yake ega chii chiri kuitika kumasititi nemi Fani Madhumbe vaita sei kune nyaya yei because the lady is adamant akanga akazara mumessenger akaona kuti messenger handisi kudaira ndaiona ndikati ndidairi ndikairega kuidara because ndine soft spot naFani Madhumbe ndine soft spot naindomufarira ndikabva ndaiignore ndikaona auya kuwhatsapp nhasi ndavhura ndisingazivi kai ndinovhura message iya kudai kwandiki haikona uchaiignore haichaignoweki hanzi ndine flu plus ndabvisa page permanently kana vabvisa page permanently vanenge vasingachaiti zvefacebook hapana page ravo soro zvabuda zamandudza aiwa indagara nditaura nyaya dzacho vanotaura vega ini ndongohosta chete nyaya vanotaura reke ndimotsvaga page rikuira bviswa iyi saka muda dzatova kusiya zvesocial media saka pane zvakaitika havangasiyi social media just like that hazviiti mira ndivatsvake vakoma Fani Madhumbe ripo one ripo kupeji raindepi naimi Fani Madhumbe pari kubuda Fani Madhumbe page pobuda Fani Madhumbe diaries risiri Fani Madhumbe pobuda chakanzi Fani Madhumbe comedy club chine 4 followers name chii chiri kuitika pane zvakaitika similar ari kunyepwa what happened shuwa page rava ariko hapana zvishu guys mukunudza kuti hauchaita zvesocial media kana zvavari kuuya havo neghost saka okay ndivawanepi kuratidza iti gold kune mukadzi uyo mangwana akuzama kuti kudini kuti nyaya yacho ndeyechii kwanzi nyaya akatengeswa nevasikana vamwewo vaishanda navo kune mukadzi ari kushanda kwaari kuuya iye wacho akuti ada kusaura nyaya pano saka vana Madhumbe handi muri kunzwa mudzidze kusaburisa dzimba dzavarungu vana vamwe havadi nedzimba dzavo ndiko asi ndikumborangarira pane munhu akambozvitaura achivaudza kuti imba yamunoburisa iyi kudhara pamalaifu akati musaburisa dzimba dzavarungu imba yamunoburisa ndichazivi kudhara kwekutanga kwavaishanda kwete uku mumwe munhu akatombovadaro kuti imba yamunoburisa murungu wenyu vakapindura ndichazivi but ndikudhara saka varungu vakaudzwa nani apa vaiti paapetaiti sei guys vaiti kana vodlazana chifungana kudaenda titsvakawo chokudya guys ndiri kuno tichidya navo tiri kuiti zvakaoma saka achadlazisa ndiani naini zine ari kushandapo hey atengesa we don't know the truth chido let's wait and hear we don't know the truth he handati ari kuuya achauya saka let's wait for her tomorrow auye tipedze regai timumirire mangwana auye then totangira ipapo tinzwe kuti ari kuti chii regai
tinzwe asina guys. Kana pana anoda munhu webasa mutorei, anoshanda mukadzi uya, kana pana mai vanotoda zvavo vanhu vechikuru vanoda kushandirwa to ngavamutore, ashandi anoshanda uya, ari smart ende anogona kubika. Hey, pakaipa. So guys, regai tinde unovata, tobatana mangwana time antika kana ndoda kutraining, kana ndabva kutraining tobatana kusvi 5:55 ikoko anditika uya undipe kuseri shamiso so that ndiwe both sides of the story nyaya dzacho. So alright guys, saka morarapo atika guys, tobatana mangwana antika morarapo guys, take care, love you too nyari.